Advocate Fadzembaire vachiandresa macorrupt individuals nematendapreneur vana wekinojivhayo pamusoro petsamba kunyange panguva ine vari kudziramba even dzakaprovhiwa nevakomana aiwa veThe Newsbox kuti tsamba idzi dinoitira pasocial media ndedzechokwadi. Aiwa maletters ari kutumirwa kune makambanisi akaita sana Ecobank ari kunokunzi ndo ari kubetsera kufanira aiwa mastate funds. Sanembera mashoko anomudanjirwa panapa ndotipa subscribe like on the bell like tipina panapa vaenda Fadzembaire amudanyara chiti good day Nick Mangwana. Number 1, is there any company contracted by government in the country that has a cash withdrawal limit of 20,000 million US dollars per month, or this grace only given to weak companies? Number 2, is there any explanation why such payments would need to be made in cash? Number 3, since these are government contracts, is it not important to have a paper trail for such transactions? Number 4, is it within the ambit of government policy that you have 40 million US dollars in cash monthly through these two companies? What impact might this arrangement have on money laundering in light of provisions of the Money Laundering and Proceeds of Crime Act, Chapter 924? Number 6, why are government operations being paid for in US dollars, not zinc? What impact would such arrangements have on the potential of sabotage on the local currency? Thanks in advance for your clarification on the above. We need new leaders. Ndoma questions anofaiwa nawo wakumana Nick Mangwana vanozikana kuti aiwa ndokumuna publicity vanenge vachiburitsa vanozviti vanokwanisa kuansa mibvunzo. Panapa Advocate Fadzembaire owapa maquestions aari kuti aiwa ndamirira kuti andipindure. Panguva ino itoona kuti aiwa vakomana wekinojivha nyange zvavo vari kuramba but chokwadi chiri kungobuda nyika yese yangoziva kuti aiwa vakomana ava ndo vari kungoita kuti mafame nemaprominent companies aiwa aclose economy idhakwe, crisis yeeconomy irambe ichiseja munyika yeZimbabwe. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.